Makadi mhuri yeZimbabwe, nhasi izuva reChristmas kuvanhu vazhinji, asi paitika chinhu chinosuruvadza chinorwadza chandaona paindaneti. Pane vhidhiyo iro, nenyaya yekuti YouTube haititenderi kuti tibudise mavhidhiyo akadai, muchangonzwa mavoices evana vari kutaura. Zvamuri kuona izvi mhuri yeZimbabwe zvinorwadza pakuti vana ava havana any adult wavanaye pazviri kuitika zvinhu izvi. Hapana munhu mukuru arapa. Vana vari kutomwa doro, and God knows how kuti vachakura sei, kuti vachazonge vachifunga sei, pavachadzokera kuchikoro pfungwa dzavo dzinenge dzaita sei. Zvinhu zvatoziva kuti nyika iri kutraya kuti irwisane nenyaya dzezvinodhaka, asi vana ndovamuri kuona vari kuitiswa izvi. Munozvinzwa sei? Outing isho ngesiNdebele, balaleli abathandekayo. Ivhidhiyo liqedi uyibona leya, ndingisaifaka ku-description box. Le vhidhiyo ibonisa abantwana abancane benatha utshwala. Labantwana banatha utshwala, abalaye umuntu obananekelayo njengoba ilanga leChristmas. Okunye okungizwisa ubuhlungu ukuthi labantwana baneminyaka ephansi kwe-10 mawubabona. Kusho ukuthi ilizwe lilwisana nendaba yama-drugs, ukuthi singaniki abantwana abancane ama-drugs. Lokho sifelwa ngabantwana ngenxa yama-drugs. Lapha siyabona ukuthi ilanga leChristmas emzini weMbare, lapho kwaziwa khona ukuthi kugcwele ama-drugs, kugcwele ama-drug lord, lawa bathengisa khona izinto eziyenza ukuthi abantwana bethu sibaluze. But siyabona ukuthi kunomuntu, a grown up man, othengela labantwana ubutshwala, ebanika ukuthi hambani liyonatha. Zvinorwadza. It's painful. But guys, what do you make? I know a lot of people makaita zvinhu zviri crazy paChristmas. Did a lot of crazy things. Some of you ndopa makabvawo mandara. Some of you, that's when you started drinking beer. Asi age yacho is what is really painful. Ndo video yatinaro amazinodikanwa and everyone that is watching. It's very painful. I'll leave the video in the description box and you tell me what you think about this.